Ndiyo nyaya yekuti vakadzi vari mumba anonzi nemurume akanzi ndidye iye anobva ati enda unodyiwa kumahuri ako paunoenda kunodyiwa ikoko. Then toenda futi panyaya yebonde, nyaya yesviro yacho iyi anogona kungorara kungadanda uchichi kuti bonde rinakidzika kunga mese muchitamba. Mufanira kunga muchitamba mese, umwe achibva nepamusoro umwe achibva nepasi, kana iri iyo dog style umwe achibva nekumashure uchibva nemberi muchisangana pakati. Ndo zvandakaona zvinoita kuti varume varambe vachidzoka kwandiri nini. Ina handina murume anondiramba. Handirambwe, ini ndindototaura kuti uyu handichamudi. Ende wese andarara naye handina mushonga wandoshandisa kana kuti ndakamboenda kun'anga kana kuti kuita sei. Handina kwandakaenda. Ndo zvandinoita izvozvo. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 kudai kusangana zvakare pano pa Teachkatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa pamwe chete nedzinosetsa. Nhasi tasangana zvakare muchirongwa chedu chatinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde. Saka nhasi toda kumboita hurukuro timbonzwawo kuti ivo vacho zvakambomira sei. Patinenge tichikurukura nyaya dzino tinonyanya kukurudzira kuti wanyarikani wanokwanisa kuona mavhidhiyo anaya vari panzvimbo dzakasiyana. Zvakare mavhidhiyo edu aonekwe nemwana ari pasi pe18 years ndo chikumbiriso chedu. Saka tinotenda nekunzwisisa kana kari kekutanga kusvika pano pa Teachkatch MTV ndokumbira kuti mo subscribe ipapo mobva like pamwe chetewo nekushare. Thank you very much. Ndinokutenda zvikuru nekuramba makadengezera chirongwa chedu. Chirega itipinde munyaya yedu zvizere. Vatete makadii? Tiripo makadiko. Ndinofara muda kuti muti simudze voice renyu kuti tinyatse kunzwanana. Kuri sei kumba nemabasa? Aiwa, kumba kwakanaka zvako. Handitika. Aiwa, tinotenda zvikuru. Nhasi takutsvagayo kuti timbotaure nemi tichimbokurukura tichimbonzwawo kuside kwenyu kuti kwakamira sei, munoshandawo sei mimi kubasa kwenyu? Isusu kubasa kwedu tinoshanda kutengesa muiri. Ndo basa redu ratinoshanda. Ende ndiro rekutotiraramisa iroro. Saka imimi ngatitariseiwo imimi matactic amunenge muchiita kuti makastoma enyu auye munozviita sei? Ini ndinodedza varume nekutofamba chaiko step. Ndogona ngozvinza magaro. Ndotoita kuti ndifambe ndiende mberi kwake. Ndotanga kusheka-sheka. Then anobva atonditeera. Kana smile nchai ndogona ngosmile. Obva atonditeera. Obva atokuteerai. Ngatitarisei isisu pamuno panzvimbo yamunoshandira. Muri here munhu uya kuti anomira pa touchline kana kuti munoita zvokufonerwa muri munhu achiuya kumba munozvifambisa sei ipapo? Ndingati hangu inini pa touchline handichanyanyi kuenda. Nekuti wandinge ndangosangana naye ndotomupa nhamba, ndotokumbira nhamba ndotomupa. Saka anogona kuzondifonera kuti uya kwakati totoenda ikoko. Chandiri kuda kuziya inini kuti imimi amuchaendi pa touchline. Ndoda kuti mumbondiudzawo matactic amunoita kana kuti kufadza murume pabonde kwamunoita imimi kunoita kuti munhu akauya kumba kwenyu kamwe chete obva atoti shamwari ndikuda kuzodzoka futi mangwana. Ndezvipi zvikiribidi zvamunoita pabonde zvinoita kuti mangwana munhu azodzoke futi? Aiwa, zvikiribidi zvatinoita kune chiya chinonzi chikapa chiya. Kana kutodya chaiko. Kudya nengo yacho chaiko. Tinodya. Okay. Ukangodaro hafa kakusiya.
Ndo paya pamunozoti mahuri anodyisa varume vedu, mahuri anodyisa varume vedu. Kuti hatina mishonga yatinowapa. Alright. Inenge ngori nyaya yemastaira chete. Yemastaira mastaira ese tomagona. Okay. Pane imwe inonzi hanzi dog style. Dog style yaya ndepi ino yakamira sei? Dog style zvinosiyana. Unogona kupfugama paendi yemubhedha handiti. Then murume uya nekumashure anenge anyanyisa kubaya mberi chaiko chaiko. Okay. Kana kuti unogona kubatira muri mutoilet. Unogona kubatira chemba. Then uya nekumashure. Iyo inonakidza kusingaiti. Alright. Inonakidza. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Saka imimi pazuva mungakwanise kushanda zvakadii? Kana kuti munogona kusangana nevarume vangani? Pazuva kana ndikaenda zvakaita ku touchline. Ndogona kusangana kana ne10. 10 chaivo ndogona kusangana navo. Alright. Asi kana ndikaitawo zviya zvekufonerwawo zviya. Ndongoita nemunhu wangu wani mumwe chete. Alright. Saka ku touchline inenge ichinzi imari ku touchline pa short time. Short time ma 20 ka. Short time ma 20. Ma $20 ini hangu pache zvangu ndoita ma 20 and anotobuda ma 20 wa. Okay. Alright. Ko night. Kana zvazvo kuma night tatova kutaura zvekuma 68 zvichienda mberi. Alright. Munhu anenge achiuya achiita night muinaye. Alright. Aiwa ndinotenda vatete nekutsanangura kwakanaka. Saka isisu ngatichimbotarisei imimi kuti maenda pa touchline. Mataura kuti mimi munogona kusangana nevarume vanogona kusvika kuma 10. Munenge muchine havi yebonde here kana kuti munenge makutongoshanda sebasa? Pamunenge muchisangana nemunhu imimi munotonzwawo kunakidzwa nazvo? Zvinenge zvakusiyana nesize yandinenge ndasangana naye. Okay. Handinganakirwawo hangu nedora ka. Hombe ndo dzinonakidza. Okay. Saka ndikasanganawo nehombe hande ndichinakirwa tichinakirana. Okay. Saka ipapo ndiri papo ndo panoda kumbonyasa kubvunza kuti imimi vanhukadzi semazivira amunozviita imimi apa makutopindurirawo muchibatanidzawo nevamwe vanhukadzi wakateerera izvozvo. Vanhukadzi munomboda saizi yakanyatsa kuita sei inonyatsa kukugutsai semazivira amunozviita imimi kuti munhukadzi anofarira saizi yakadai? Pasaizi tichitaura zve saizi inobaya kumberi chaiko. Ndo saizi yatinotaura. Ndo saizi yamunenge nekuti advantage nesaizi hombeka munenge muchisangana pakati. Okay. Manje kana kakadora anenge akushanda ndiwe mukadzi. Alright, kana muchiti munenge muchisangana pakati like munenge muchizama kuti chiyapa? Kuti mumwe achibva nepamusoro ndichikoerawo achibva nepasi tichisangana pakati. Alright. Saka kana kachinge kari kadora challenge iri papi? Kadora kuti kazosvika kuti uzonzwa kuti zvinenge zvazombonga kuenda kumberi. Inini ndindoenda kutonyanya kusimudza chiuno stereki. Okay. Alright. Saka parumenza apa munoita sei? Maenda pa touchline nasi imimi. Matora murume masvika mumba munotomboitawo rumenzi here kana kuti zvinofambiswa sei paya? Kana pari pa touchline atiendi mumba. Amaende mumba? Atiendi mumba. Munoitira paya? Sei izvozvi kwane zvibagi munongopinda muchibagi imomo. Motoita motopedza wotodzokera futi paline. Saka munorara pasi here kana kuti munotongoita makamira? Aiwa touchline yaye dog style kai. Okay. Nongokotama munhu otoita. Alright. Zvotopera ipapo. Zvotopera ipapo. Alright. Saka imimi takazvitarisa muchishandawo basa irori kubva pamakaritanga kusvika pari zvino izvi. Muri kuzviona sei? Muri kukwanisawo kurarama here kana kuti zvakamira sei? Ndingati ndichibva pandakabva naro ndichitangorishanda nepandau izvozvi aiwa zviri kuita. Nekuti tiri kugulowa. Alright. Bodi tiri kugulowa plus wanawo futi tiri kugona kuchengeta. Okay. Zvivana vanenge vachida ma school fees sengeni wangu wese unotoenda kuchikoro. Saka ndotobhadharawo ma school fees, kubhadharawo rent pandogara nechikafu nezvimwe zvakangodaro. Okay. Saka ndikona zvichindibatsira. Vamwe vanhu vanotiwo kuti vazotange kutengesa miri zvichida vanogona nguva nema challenge vanenge vakasangana nawo
mukati memba. Saka ndoda kuziva kuti imimi kuti muzotange basa iri, ibasa iri rimenge makangozvisarudzira mega kuti inini ndo basa randiri kuda kana kuti rakazouyawo nekuda kwematambudziko mukurarama? Ndingati basa iri rakauya mushure mekuti ndakanga nditori nemurume wangu. Asi murume aigara kubasa. Ini ndichigara kumusha. Saka hama dzemurume dzakanga dzotaura kuti mukadzi wako ari kuita zvechifamba, ari kuita zvechihure kuno. Asi pakanga pasina umbowo. Then murume akazouyawo. Ndobva angoti nangu ndichakwanisa kuramba ndichigara newe. Saka nenyaya yekuti kutaura zvaunenge usina kuita zvinhu zvinorwadza. Saka ndakazoona kuti zvakanaka kuti ndichinonyasa zvangu kunoita izvo zvekusvirisa iri. Basa rekusvirisa iri ndaAfrica. Ndokutanga kwandakaita. Alright. Munge mane makazosiyana nemurume wenyu mane vana vangani? Tanga tine vana vaviri. Okay. Makazomboita futi mumwe mwana ere pamusoro peivawo? Aiwa handina. Mungori netu wenyu iwawo? Mungori netu iwawo ndo vanotosapota nemari yekusvirisa iyo. Okay. Aiwa, tinotenda zvikuru. Saka mataura imimi mukati zviri kutofamba zvakanaka, muri kutokwanisa kuchengeta vana venyu? Ichokwadi. Okay. Tiri kutochengeta zvese, tiri kutafodha chese chaanongoti ndiri kuda. Vanotori nemafonika. Vanotofona mama ndoda chakati. Nguva iyo ndotozvomora pamari yangu iyo ndenge ndinayo ndototenga. Ndakutotumira kana ndotongotumira iri mari yacho. Ikoko wototenga zvaanenge achida zvacho. Alright. Mungandiudze here mimi kuti ndinoona vana mai vazhinji vamwe vanenge vachipokana nevarume vavo vari kumba vanze muri kuzoenda kutouchline, muri kuzodanana nevasikana vekutouchline, muri kudidi. Chingava chiri chii chinoita kuti murume ane mukadzi azouye kwamuri? Ndiyo nyaya yekuti vakadzi vari mumba anonzi nemurume akanzi ndidye. Iye anobva ati enda unodyiwa kumahura ako paunoenda kunodyiwa ikoko. Then toenda futi panyaya yebonde, nyaya yesviro yacho iyi. Anogona kungorara kungadanda. Okay. Ofichi kuti bonde rinakidzika kunga mese muchitamba. Alright. Mufanira kunga muchitamba mese, umwe achibva nepamusoro, umwe achibva nepasi, kana iyo dog style, umwe achibva nekumashure, iwo achibva nemberi, muchisangana pakati. Ndo zvandakaona zvinoita kuti varume varambe vachidzoka kwandiri nini. Okay. Ndina murume anondiramba. Andirambwe, ini ndindototaura kuti uyu handichamudi. Okay. Ende wese ndarara naye, handina mushonga wandoshandisa kana kuti ndakamboenda kun'anga kana kutoita sei. Handina kwandakaenda. Ndo zvandinoita izvozvo. Angorara nemichete atonamira. Haazoregedze kudzoka. Haazoregedze kudzoka. Handina, vamwe vanogona kutoti takazopiwa mushonga yekupfeka kana kuti kuita sei. Ini nditori natural. Okay. Mukangosangana nemurume ka1 chete. Ka1. Achatokuramba achinditsvaga. Okay. Kupa challenge yekuti mimi madanana nemurume zvichida pamwe munogona nyonge musingadanana nevarume vemunharaunda. Zvakamira sei? Hapana here dambudziko remadzimai anouya kwamuri achiti muri kuzotora varume vedu zvazodai zvikadai? Imo mamunenge muchishandira munzvimbo. Ini handisati ndasangana nedambudziko iro. Okay. Nekuti handitiri padhuze. Alright. Sumo inoti muroiro yerakura. Kuti wari padhuze wekwako wakupupurire. Saka ina handitiri mudhuze. Ona utofunga kuti ndinotoenda kubasa. Okay. Rimwe basa riyasi handoritori basa rangu iro kubva ndichikudamba. Okay. Ndanotombozviratidza kuti ndo zvamuri. Alright. Kuva maunopfeka hembe dzakakura dzakapfupika ka. Saka imimi munoita sei? Munodzipfekawo here hembe idzodzo? Hembe dzakapfupika ndodzipfeka kana ndiri kutouchline. Okay. Ndo pandopfeka kuti ndidedze macustomer. Aiwa, ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. Tiri kutodzidzawo zvimwe zvinhu pamwe chetewo kuburikidza nematsanangudziro amuri kutiita. Saka nhasi pane mumwe munhu ari kukuonai imimi. Ari kuda kupinda mubasa renyu iri, munomuti kudii? Munomuti apinde here kana kuti zvakamira sei? Uye zvakare musati mapindura ipapo, pane here machallenge amunombosangana nawo pabasa irori? Basa rinoda ushinga, especially uchiri kutanga. Alright. Uchiri kutanga unombosangana nezvakawanda. Zvakafanana nei? Anogona kuti tobudisa mari oti mari irapa. Ngatisvirane. Wapedza ndokupa mari yako. Ogona kutosvirana. Wapedza obva kuti iwe mari handisi kukupa. Ende anotoenda zveshuwa. Achitobuda. Achitobuda.
kana kuti anotokubatisa zveshe kuti bata mari then mapedza ubva abudisa banga kuti ndipe mari yangu saka roda kushinga aridi kuramwa roda kutozvipira kuti chauya chinouya chiona inini. Saka tuti murume adaro imimi matanho api amunotora murume adaro arara newe obva ati ndichikukupa mari munoita sei imimi? Mazuva ano zvakubvumirwa kana unotonomhangara mumapurisa zvichidawo pamwe patouch line manje pacho unenge usingamuzivi pamwe pacho angokuona obva angonakirwa nebhebhe oti abhebhe iri rega ndimboritora obva atora mobva mapinda naye moenda naye kwamunoenda obva ati ndichikukupa mari. Unongonomhangara mumapurisa kungoitira kuti ukazomuona futi zvakare nekuti anoramba achiuya nekuti ndo paanenge akajaira anongouya saka unogona kuzongonosangana futi naye saka ukanga ukaendesa mapurisa unogona kutongofonera mapurisa then utoya utotorwa ipapo ipapo. Alright. Nekuti isusu mahure tationawo kodzero dzedu munyika muno dzekutoita zvatinoda. Alright. Hamuchangombunyikidzi sekuti munhu anongoita zvaanoda ngoti angoda anongouya achingorara newe mahara. Imimi muri pakutsvaga mari. Aiwa hatichaite izvozvo. Alright. Aiwa ndinotenda. Right, saka mashoko amuri kuda kusiyira imimi pane umwe munhu nhasi zvichidawo akabuda mumba semabudira makaita imimi ari kutochiva nhasi kuti kumana saka dai neni angondatokwanisa angu kuitawo zviri kuita amai ava ndo pandiri kuda kuti mashoko api amuri kuda kumusiyira nhasi? Mashoko andinoda kungosiyira ndekuti basa rekuzvitengesa iri rinobhadhara. Basa rekusvirisa iri kusvirisa beans robhadhara zvekuti ende ndongosimbisa kuti vamwe vanoita zviya zvemushonga zvekuti ndoda kuzomboenda kwambuya nhingi kana kwasekuru nhingi kuti ndidezi makastoma kana kuti ndizowo munhu arara neni asazondisiya muchipiwa mishonga yekupfeka pamwe pacho ndo zviri kuzokonzera makenza. Mushonga mukuru wekuita kuti murume wavata naye akaenda anodzoka unofanira kutambisa waist. Ingava stairi ipi zvayo unofanira kutambisa waist. Then kuna vanofarira romance kudyiwa chaiko aiwa unofanira kudya wakasununguka. Kana kubhadhara unogona kutochaja mari asi kana wachaja mari anogona kuzotokupa mari yakawanda kupfuura yaunenge wachaja nekuti anenge anakirwa newe. Alright. Alright, aiwa ndinotenda vatete nemasoko enyu akanaka. Ndinodira kuti tiri kudzidzawo pamwe chete nevamwe vakateerera vari kutodzidzawo zvimwe zvinhu pahurukuro yatiri kuita zuva ranhasi. Thank you very much nekuva nesu pano pachirongwa chatinenge tichikurukurawo nemi vasikana vanotengesa miri kana kuti vanotengesa bonde. Thank you very much. Asi imimi makazvitarisa ndakundopendera chirongwa changu. Pane vamwe vanhu vari kutobatsirika vasina madzimai nekuda kwenyu imimi munotengesa bonde. Chokwadi vatoriko anditika vanotouya ende vamwe vatori madzimai vacho vanotouya futi nekuti madzimai sometimes kutaura too much. Murume haadi mukadzi anotaura ukangodera wataura chete especially vari paoff varume vanoda rudo ende pese paakumbira pese mupi bota ngaridyiwe mudzimba kwete kuvhara muchingoti aiwa ndakaneta zvakazodai ndo paunozoenda kune isusu vana marwei pauya kwatiri tobva tawaekitira zvedu zvatakadzidziswa nana mbuya vedu tichikura uko mubva mati tinoshandisa mushonga seni ndakazvimira nana mushonga undoshandisa hana chiro chai. Thank you very much muri Zimbabwe. Ndinokutendai nekuramba makadengezera pano paTichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana. Nhasi tenge tiri kumboita hurukuro nevasikana vedu vanotengesa bonde. Ndofunga manzwa mashandira avanoita, manzwa machallenge avanosanganawo nawo zvakare. Saka thank you very much nekuramba muchidengezera. Kana pachinge paine zvamunenge muri kuda kuti tikasangana nawo tizokwanise kuita bvunziridzo yezvamunenge muchida kuziva pamusoro pevasikana vanotengesa bonde, makasununguka kuisa message ku comment section. Tosangana ikoko mibvunzo yenyu yamunenge muchitibvunza patinosangana nawo tichiita hurukuro dzakafanana neidzodzi tinokwanisa kuwabvunza imimi muchizowana mhinduro. Thank you very much. Kana kari kekutanga kusvika pano paTichkach MTV ndokumbira kuti usiye wa subscriber wobva wa like pamwe chete nekushare. Ndinodaira kuti ukasubscribe pano paTichkach MTV unenge watiisa padenga unenge watiisa pa number 1. Saka ndinokutendai nekuramba muchititsigira mune rudo rwakanyanya. Ngatisangane zvakare
mune zvimwe zvirongwa zvatinenge tichikupai zvakasiyana-siyana. Thank you very much. Teachkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,